Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tichingoti maswera sei mhuri yeZimbabwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Vane maproblems avo avari kusangana nawo, kunyangwe dzimwe nguva wakazviudza kuti pari zvino ina handichakwanisi kugamuchira maproblems evanhu, uchifungidzira kuti zvimwe kuda ndokunenge kuchibva ma-spiritual attacks. But let me just share with you his own story, and ndichikumbirawo kuti kune avo vanenge vachida kuvabatsira buyai kuinbox kwangu toona kuti vangabatsirikanawo sei. Saka message yavakanditumidzira iyo yakamira sekudai: hanzi mukomana Shimakadii, inini ndiri mukomana ane 23, like vabereki vakashaya ndiri mudiki, so ndakasara ndiine munin'ina wangu uyo akazoita kuti ndiuyewo kunoku kuJoni kuti ndimuchengete, nekuti kuhama kwaisava neumwe chete ainge aine hanya nekuti tapfekei oro kudyei tete pakangoshaya amai chete, cause ndivo vakapedzera kushayika. All rest in peace vaMasivanda. So long story short, ndakazouya kuSA ndiine 17 years as well as mukoma ndichishanda pamba pemunhu as a housekeeper. So pese apa ndaipota ndichidzokera kumusha kwaamai vangu, ndiko kwaiva nemunin'ina wangu achigara nambuya zvakanaka zvinengei. So mugore ra2023 mukoma ndakazoiswa mufamily group refamily yekwababa kuchinzi tiri kufana kuenda kumusha kuChipinge. Painge paine chivanhu chainge chichida kuenda kunogadzirwa ikoko, chakasiyiwa nana baba vasina kuzvifambira. Ini sezvo yainge iri first time yangu kuendako, ndakafara ndikati ndonoonawo kumusha kwedu. Ndini uyo ndakakwira bhazi ndasvika kuZim, ndokubva tachizobatana nevamwe takananga kumakomoyo. Takasvika vatete tikanzi detembai muchisvika pachivanze kuti ndini Ningi mwana waNingi. Chivanhu chacho hachiperi uku. Inini I was confused, but taingoita yedu. So tiriko kudaro pakabva pachizodanwa n'anga mumusha, tikanzi taifanira kunyora mazita edu pachipepa osiyiwa akaturikwa mumba imomo. Ini ndokubva ndanzi ndine lake remari, asi haina kuzopedza kutaurwa nyaya yacho. Yakabva yanditi wozoya kumba kwangu ndokuudza uri wega. So inini handina kuzokwanisa kuendako, ndakabva ndachizodzoka kuno. Ndichingodzoka ndakafonerwa navatete, vakati ko nhaiwe ko bhutsu dzawakasiya kuno togova here? Ndikati ipai anokwana ikoko, asi chakazondinetsa ndakazotanga kunzwa gumbo that same week. But hapana chandakafunga, ndikati maybe ndingapuma vanhu kuroyi mwana mudoko akaita seni zviriko here. Kuti vangadaro hazviiti. Little did I know. Mukoma for a week iro randadzoka kuZim ndakabirwa passport, bhegi rehembe rese. Ndaiva kubasa resecurity kuHardware yemakula kwandainge ndava kushanda handiti kuhousekeeper. Rakasvika richinzi basa rapera, mugoona murungu ndiye aive atonditumira mari yebhazi. Ndichingosvika achiti basa rapera. Mukoma mukutoshaya kuti sei, neniwo ndakatozvishayawo. So zvakaoma kudaro ndakazosanganawo nemusikana taingodanana hedu ndisati ndaenda kuZim. So takabva tachizomitisana, akatakura nhombo yaiva risk achirwara apa tingori 2. Mukoma hamuna chamakaona, but nenyasha dzaMwari akabatsirwa a baby girl, but akaluza ropa rakawanda ende mwana ane 2 weeks. Now vatete kutaura kuno ndakagara nemuzvere wangu mumba, hamuna chekubata renti, hembe dzemwana. Uku imba yatinogara inonaya, mastanda akatoti budai nekuti imba iyi haiiti nemwana. Totama toendepi nhai. Ndinorwadziwa nekuti chero pakaita munhu anoda kundibatsira, hameno zvinoitika anoguma aneta kungozoshaya hanya. Mukoma handisi kupuma uroyi, but I believe pane zvandakaitwa kumusha pandakaendako. I'm sure patainzi tiri kuparwa nyora, inini ndaitoiswa
nyora dzekutambura, mukoma ndibatsireiwo, chero vane misha inoda kuchengetwa, chero vane anything chavangabatsira nacho, vanoda kundibatsira, movapawo nhamba dzangu. Fedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava. I am begging kune avo vanenge vakasununguka vanokwanisa kuuya kuzobatsira mukoma vedu ava. Last year yose ndaiti vandinenge ndichikwanisa kubatsirawo mubackground, ndaingovabatsirawo ndongopedzerana navo kuinbox, asi pari zvino nditoriwo patight. Saka ndinokumbirawo kune avo vanenge vachikwanisa kubatsira, uyai muvabatsira. Hanzi ndiri kutsvakawo munhu anenge aine musha, kunyange anoda kuchengeterwa musha wake. Zvakangoma hazvo veduwe. Saka vane mapictures avo avakanditumidzira vakati mudzimai wangu ari kurwara, ndiro zamu rake iro, uye zvekare ari kurwara, saka takatonzi afanire kuti ange achipa mwana mukaka nekuda kwezviri kuitika. Saka sezvamuri kuona papicture riri kuburitsa hurwa. Please ndapota ngativabatsireiwo please. Uyai kuinbox kwangu kana muriko muine musha wamunenge muchida kuchengeterwa. I am begging you can come to my inbox, toona kuti vangabatsirikana here. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so, kuti ndinge ndichizonzi ndiri munhu akaromba. It was because ndainge ndichida kupa murume wangu mupfuwira, ndokubva achizofa, because I later realized kuti nganga iyo inoti yakaita mistake, because ndisati ndapinda mudare macho hanzi kwakauya vamwe amai ndokubva vachizoti vainge vachida mushonga uyo wavanoti slow poison muno muSouth Africa, because nganga yacho ndeyechisutu. Ndokubva yachizokanganisa, yakatanga yamixa mishonga yainge iine poison, ndokubva yandipa mushonga wacho iwoyo wekorovela. Saka ndakazongoenda ndikabva ndanobikira murume wangu ndisingazivi kuti murume ndiri kutomubikira poison. Ndaisatozviziva kunyange pandakazodzokera kwavari ndikati nai gogo, ko makazvifambisa sei? Vakabva vati very sorry mwanangu, ndakakanganisa. Apo pawakandiudza kuti murume wako waenda naye kuchipatara, ndakabva ndazviziva kuzonotarisa, ndikaona kuti ndainge ndaitawo mistake. Saka vakabva vachizoti vaikwanisa kundipa chikwambo, but chikwambo ichi chinenge chichirarama neropa. Vakanditi chitsvaka kabhizinesi kako kaunokwanisa kutanga kuita. Ndokubva ndachizongotangawo kabhizinesi kekutengesa chingwa. Ndaenda ndichinohodha chingwa ndobva ndatengesa nemadomasi nemaonyeni, ndikabva ndatotanga kutobudirira kusvika pari nhasi. I then linked up neumwewo muIndia. Saka muIndia uyu ane madealerships ake akawanda in and out of Midrand, saka anotengesa maluxury vehicles. Neniwo after I had linked up naye zvakangoitikawo so funny. Ndakaenda painge paine Ford Ranger yandainge ndaona yandainge ndichida, ndokubva tatotanga kutokurukura. Akandibvunza kuti unoita business rei, ndikangomuti I am a hustler, uye zvekare akazoona kuti zvechokwadi mari iripo kuburikidza nemabank statement. Ndokubva tatotanga kutowirirana, but pari zvino handitomborina kana pisi zvachose, nekuti ndinongogara ndichingoona chipoko chemurume wangu. Please mukoma ndapota musambofa henyu makashare madetails angu kana nani zvake. Pari zvino ndiri kugara hangu kuno kuMidrand, ndinoita mari, ndinotengesa motikari dzekuti kunyange kana pagore rose ndikanzi ndatengesa kana motikari 2, it will be enough to cover all the expenses from the rent house, ini pache zvangu nevashandi vangu. Ndingori nevashandi vangu vaviri, 2 maSouth African ne1 umwe murungu. He is a German, ndiye manager wepaka dealership kangu. Ndivo vanondishandira ivavo kunyange ndiine zvose zvandinoda, asi mweya wangu kutaura chokwadi hauna kana rugare. Ndakasangana nemurume uyo wandainge ndichida nemwoyo wangu wose.
asi ndakabva ndachizotoona kuti murume uyu aita sekunge anotamba nemwoyo wangu. Hameno kana makambopindawo murudo zvekuti rudo rwako runenge rwakawandisa zvekuti unenge uchitya kuti murume anokwanisa kukusiya. Ndakabva ndachizoonawo kuti vamwe vakadzi vaigara vachingofara iye paakazotanga kuita zvekunwa doro. Murelationship yangu mainge musisina kana peace at all. Ndo pandakabva ndachizofunga zano rekuti ndinodawo kuti murume wangu ange achindida like the same way yandinomudawo inini. Ndakabva ndachizoendawo kuno mumwe mukadzi uyo ainge achiitawo zvekushopera ari wemuno muSouth Africa, but vanozanganisa zvavo vanhu vemuSouth Africa because gogo vacho ivavo vanotoenda kuchechi, vanototi kana vachikubatsira vanokupa nedzimwe dzavanoti tabelo, ndo dzavakandipa uye zvekare vachizondipa mishonga. Asi dambudziko iro rakazoitika nderekuti mushure mekunge vandipa ma-instructions ndikaita sezvavakaita, asi murume wangu akabva atanga kurwara. Mukomanachi ndikangoti takangodya sadza, maybe it was somewhere kuma7. By 9 ndakamusiya zvake achiona mamovie because ainge ari munhu aifarira chaizvo kuona mamovie, manigerian movies. Saka dzimwe nguva aikwanisa kuti kana ari kubasa obva adownloada mamovie aya obva amaisa mumemory card rake obva achizotanga kumaona usiku. Dzimwe nguva ndaizotongopepuka mangwana makuseni munhu ava kutogadzirira ava kuenda kubasa, munhu aifarira kungogara achingoona TV nemamovie. Akabva achizondimutsa, it was somewhere ndikati kuma 11 ndo paakandimutsa. Ndikati kochii? Akanditi ndiri kunzwa mudumbu mangu muri kurwadza. Ndikati maybe munoita bhoo. Apo ndainge ndava kutanga kufunga kuti hausi mushonga uya wandapiwa nagogo kuti ndige ndichiisa muchikafu, asi sezvo ndaita zvose zvavanditi ndige ndichiita, pedzezvo kurara naye ndakachinjika mugoti pamusoro pepoto ndisina kuusuka. Zvainge zvondinetsa kuti ko ingawani ndatevedzera zvose zvavanga vati ndinge ndichiita, asi murume wangu ainge ongokomplaina. Ndakabatwa nehope kudaro ndo pandakatanga kunzwa ndiriko kuhope kuti mutoilet mainge muine munhu ainge achichema achigomera. Ndakapepuka ndikabva ndaona kuti murume wangu ainge asisimo mumachira neni. Ndokubva ndanzwa kuti ndiye ainge ari mutoilet. Ndakamhanya ndokubva ndaenda mutoilet ndikamubvunza kuti kochiko chiri kuitika kwauri. Kana kudavira ainge ava kusakwanisa kudavira, akazotogumisidzira ava kutoita tsvina, akaita zvekupfugama because ainge asisina kana simba rekuti ange achigara pachemba. Asi ndakati ndichinotarisa, hii mukoma zvandakaona ipapo kana ndega misodzi yakatanga kuyerera because ndakabva ndatoona kutoti kana chiraramo painge pasisina, nekuti achiita tsvina yacho yaitobuda iine zvinyama kurakidza kuti pane zvainge zvichiitika mudumbu make. Mukoma murume wangu akazofa zvake, ainge abvarurwa matumbu ake ose nepoison yose iya. Ndakabva ndachizomutsawo vamwe vavakidzani ndikavaudza zvose zvainge zvichiitika. Ndokubva tachizoenda kuchipatara. Takati tinosvika kuchipatara mukomana asvika zvakangooma, so takanzi tainge tiri emergency. Ndiri muambulance nemurume wangu ndaitovawo netarisiro yekuti murume wangu anokwanisa kutopora akaita right, but tichinosvika paground ndo pandakaona kuti zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka. Mukomanashi takaendeswa kuemergency kuya kwekuti vaya vanenge vabayana nemapanga, vamwe vanenge vapfurwa nepfuti, vamwe vanenge vasungwa nemapurisa mushure mekunge vamborohwa necommunity vanenge vangoriko ikoko, vamwe vanenge vatsva, any kind of accident. Nayewo murume wangu tainge tiinaye mukoma apa muno achirwadziwa kunze kwekuti vange vachimhanya mukoma. Manesi awa vaitongotenderera zvavo nemafaili avo vasitomborina kana hanya nazvo. Murume wangu aingogomera, so uchitoona kutoti munhu uyu ava kutoenda zvishoma nezvishoma. Akagumisidzira arara zvino pafloor because musi wacho iwoyo mhepo dzakabva dzachizosimuka. Painge pakazara vanhu, zvimubhedha zviya zvose zvainge zvakazara, zvekuemergency room kwacho kureception usati watombopiwa mubhedha muchipatara. So murume wangu akatanga kutoenda zvishoma nezvishoma, akarara pafloor. By the time pavakazozviona
I think kuti murume wangu chakazomukuvadza chando chakamupinda because aiti ari kunzwa kutsva apa ainge achirutsa ropa zvekare. Mushure mekunge tachizopiwa mubhedha, murume wangu ndikati maybe akangogara about 5 minutes akangotitarisa akati mukadzi wangu ndava kufa kane, ndava kufa mukadzi wangu, Mai Rudo, not your real name, Mai Rudo swedera pano. Ndakati ndichisimuka kuti ndige ndichienda kunodana manesi kuzonodzoka kudai munhu ainge atofa zvake, Steve, not his real name. Murume wangu akafa kane mukoma. Ndikatanga kuridza mhere, but ndakangoridza mhere ka1 ndokubva ndagara pasi ndikabva ndanyarara sezvo gogo vainge vakanditi kana pakaitika chinenge chaitika ndaisafanira kuti ndige ndichizoyeredza misodzi. Mukati memwoyo wangu ndainge ndava kutozviziva kuti ndaitofanira kutoti ndige ndichitodzokera kwavari gogo vaya nditovaudza kuti ndo zvainge zvaitika. My body was in shock. Ndakadzokera kwavari gogo vaya ndikabva ndati gogo ndo zvakaitika, saka tozvifambisa sei? Ini kana mari handina, hama dzemurume wangu ndinodziziva, hakuna kana ane mari yekuti anokwanisa kundibatsira so that mutumbi wemurume wangu unge uchiendeswa kuZimbabwe. Apa angagara asina passport naikoko, ndichazvifambisa sei? I am regretting. Ivo vakabva vati asi utata kitloutusha mwanesvo. Vakabva vachizosimuka paya ndokubva vatanga kurongonora mishonga yainge iri muchimba chacho ichocho chavanoitira matare. Vakabva vachizoburitsa kamwe kabhegi, vakabva vanditi kabhegi ikako kainge kari kabhegi kemari. Vakakavhura ndikabva ndaona kuti mainge muine coin yainge irimo. Vakandibvunza kuti ndaike ndiine mari, ndikati gogo muri kutondiseka zvenyu, pari zvino mari yandiinayo it is only 31 rand. Vakabva vanditi aiwa haisi problem, ndipe mari iyoyo. Ndakavapa mari yaya ndokubva vachizoisa mukabhegi. Vakanditi ngatimbobudei tigare panze. Takagara zvedu panze kuda kwe about 30 to 35 minutes ndokubva tachizopinda zvekare murumu muya matainge tichiitira matare acho ndokubva vandipa kabhegi kaya. Ndakati ndavhura kabhegi ndokubva ndachizoona kuti mukabhegi umu mainge muine mari yakawanda. Vakanditi mari iyoyo ndo yauchashandisa kuti mutumbi wemurume wako unge uchizoendeswa kuZimbabwe. Mari iyi yainge yakawanda, yaisvika kuma 60 something thousand. Ndainge ndisina kana kumbogara ndakabata mari yakawanda kudaro kubva zvandainge ndakauyawo muno muSouth Africa. Ndakavhunduka vakabva vanditi usaichiva mari iyoyo nekuti imari yekuti unge uchingokwanisa kubatsirikana ukwanise kuenda kunoviga murume wako. So ndakabva ndachizotora mari iya ndikamhanyisa process yose. Kana uine mari zviya zvekunzi munhu afira munyika isiri yake asina passport zviya hazvitomborina kana basa zvachose zviya. Ndakatora mari iya ndokubva ndamhanyisa mapepa kutohaya transport kutaura nevanhu vefuneral services mutumbi wemurume wangu tikaenda nawo. Asi tiri munzira tichienda kuZimbabwe takati tichangodarika paBhubhi ndo pandakaona chipoko chake. Saka driver akati ainge achinzwa imwe sound yainge asinganzwisisi. Akabva achizomisa motikari yake ndokubva aburuka achitarisa kuti kochii chainge chichiita noise. Zvino akati akamira kudaro mukomanashi apa tainge tingori nekombi imwe chete iyoyo because nekamari kainge karipo handina kukwanisa kuzohaya motikari dzakati wandei. Saka taingofamba tingoriwo mukombi imomo, uye zvekare ndiyo yainge ichidhonza trailer rainge riine coffin yamurume wangu. Ainge akatoti we are going to travel throughout the night sezvo pakamboitika mamwe madelays tinge tichizokwanisa kukasika kusvika. So akatora nguva refu mukoma achingotenderera achiti handisi kukwanisa kuona kuti dambudziko rimbori pai. Hama dzemurume wangu dzakaburuka, inini ndikabva ndachizosara mumotikari nevamwe vatete. Takati takagara kudaro ndipo apo pandakabva ndachizoona chipoko chemurume wangu ainge akamira kudhoo radriver akadongorera because driver vakangosiya vakavhura window rekusaidi kwavo. Ndikabva ndaona murume wangu akadongorera akangonditarisa ndokubva adzungudza musoro akabva atotanga kutofamba achienda. Komanashi ndakabva ndachizotanga kuona kamoto kakatanga kubvira. Kuti ndige ndichiudza tete ndakaona kuti zvainge zvisingaite. Kubva paBhubhi kuzosvika kumba ndaingoona kamoto kachingobvira chete kainge kachititevera zvisinei nekuti
usiku kana kuti masikati ndaingokaona chete. Ndo zvakaitikawo izvi mukomanashi. Ndichizodzoka kuno kuSouth Africa ndakadzokera kwavari gogo vaivai. Gogo ava vakabva vachizondipa imwe hari, vakanditi hari iyi after each and every 3 months, mushure mekunge ndarara nevakomana vose avo vandinenge ndarara navo ndichikanda macondoms avo atinoshandisa muhari imomo, ndipo pandinofanira kuti ndige ndichizoenda kugungwa. So I do drive from Midrand. Dzimwe nguva kana ndichida kuenda kuCape Town ndinoenda, kana kuDurban depending nekuti ndinenge ndichida kuenda kupi. Ndasvika kugungwa kweya sort of like a vacation, ndinenge nditori nehari yangu inenge yakazara nemaprotector, ndobva ndanomarasa mugungwa. Dzimwe nguva ndinoti paya kana ndava kuenda kubeach ndinongomatora ndobva ndamaisa muhomwe, then ndobva ndaendawo kubeach. Ndiriko kubeach ikoko, one by one ndinotanga kumaburitsa ndichimakanda mugungwa. Kana kuri kunzoo panenge pakawanda vanhu, ndinotoita zvinoita kuti vanhu vasazviona kuti ndo zvandiri kuita. Kana pasinawo vanhu ndinobva ndangomarasa ose same time. Ndo zvandinoita izvi after each and every 3 months. Ndiyo confession yangu. Kana mukaposta ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, yeah, ngatitaurei navo mucomment section.